Dati mai vangu wawaita sei? Wawaseko? Papa ndapinda mutown. Wawa bvoti ndisiye pari. Hatina kufiwela kupa mari yekufiwela mota kuti uende unowasiya kumusha. Ndo mai vangu vaya. Ndo vakandibereka zvandiri zviri. So because of it. Kana iwe usingavade iwo nenaho ndiri. Inini futi handari kodzero chekufuda futi. Ndozwa kwakanaka. Tobatsirana sei? Ndayo ndizonzwisa nyaya mwana wangu akasungwa. Mwana wenyu akasungwa ndopizve? Night mbada. Night mbada. Mukaziva kuti akasungwa zvanezvi? Ndotobvunza inini kampurisa handisi ndimi munosunga vanhu. Asi nawo yangu waombeka. Ndatombotaura namai guru. Yanga iri yekuti mukoma timbonamata. Exactly. Ya, kunamata kunodiwa munin'ina. As a family munondinamatira parana chakaipa. Asi inini mazuva ando ane ng'anga yangu. Yes. Kukuda kwandakatoita mujeri ing'anga yangu iyoyo. Zvinonzara yandirikita ndibata chekudya nziri noruta chirevai mhaka ndakapara ndatirevai mhaka ndakaita Okay. Mama mnadada vasikuya kuzoona mabhuku ako. Ndikamboaudza mama akati handina nguva yekutambisa. Dede ndikaudza sahuwi. Oh. Alright. Chinouya mwanangu. Wazvinzwa? Tichauya namama nemusi weFriday. Wanzwa? Touya toona mabhuku ako. Nhaika. Tokuigira chini? Mazepi nemaputi. Zepi maputi. Saka ndochiti zvaunongoda izvozvo. Mbona zvimwe zvaurikuda? Uya toni mwanangu. Uri chaita hapo? Sure. Saka mazepi nemaputi chete ndoukuda. Zvapesha sikana. Kopu dzako dziri ndaisiya panza. Dedi, bhutsu dzake dzakaita kubvaruka dzakaipa dedi. Dzakaita kubvaruka. Kunyanya kubvaruka zvinenge kubvutsa cho. Bhutsu dzako kubvaruka. Zvakutengera wasinzwa. Mama ndine dzimwe bhutsu dzangu dzandisingakwani. Saka dzakanaka ndogona kumupa. Zvevana. Hauchakwana bhutsu dzacho? Ndokwana kuita ndikunotora. Sisi wako kunitorera bhutsu wangu. Ini zvandakufunga mama. Indada kugara nemwana wangu. Ndoda kumutora ndigara hangu naye. Sure dede. Sure. Ndoda kugara nemwana wangu. Aitamba nasisi waka. Ndizvozvo chaizvo. Ndizvozvo. Aiwa, ndo zvandakutokuita. Saka zvine papa pauri kutakura lunchbox? Ndombotakure mama nonga Israel vaicheta. Iwe uchizoita sei? Ndotozopewa chikafu na 2 boy. 2 boy ndiani? Masosha mwari yangu. Sikuitawo here dede. Kana ndimi kuitawo here.
mukadzi ini ndinoshiya kuti ane mwoyo wakaita sei chii Tondowari. kuti wanga ainwa mwoyo dedzi. Tondowari mwana wangu. Ndiya zvinamatira zvinopera. Wangu. Saka Sachema wacho. Ndinewo mwana wangu wacho. Good. asi dedzi munoziva zvinorwadza shuwa. Zvino zvauri kumba bvudza bvudza kanaka kudai. Iwa uchakwani here bvudzi dzacho? Uchakwani. Ndopfeka todi mwana. Ngoti uyiwa netsoka diki kai. Tsoka yake idiki. Idzi dzibvudzi dzacho dzichitori nyowani. Kungoti pesha saka dzatokwana ndeti kuti saizi chai uyagara nekatsoka kadikiwo zvake. Saka dzatokwana saizi chai. Tiradza zvisu wako zvako. Abva akwana. Mira ndinoenda nokutarisira hembe dzakanaka. Unoziva kuti mwana wako mwoyo wainauka. Dei akakura akadaiso. Izvezvi ndakutotyira wangu tarisa mumabatirwo ari kuitwa mwana wangu zvinondirwadza. Anokura akaita sei dedi. Isusuka. Mwana wangu ane mwoyo wakanaka ufungi. Tinozvinamatira izvozvo. Dedi ndinorwadziwa nemwana wangu. So ni mabatirwo ari kuitwa anokura akaita sei. Makadiwo. Tiripo akadivana. Vana vari nani zvavo. Ngaono baba. Ndimani. Kozi kudhara vabuda ndikungorangarira fesi asi kuti ndichaziva kuti ndiyani ndakangana. Okay. Ndine medema patients vakamboya mazuva aperayo. Ndichiti ndione baba tionesane nenyaya yemwana yapatients neappearance yake yaari yakaita kuchikoro. Madam, ndikubatsei muromo. Makauya pano pekutanga pai nesame story. Ezvinezvi madzoka futi nesame story. Chamuri kumbonyanyovavarira panapa chii? Zviri kunyanyondibata. Asi mune chamuda kubaba panapa mukuramba muchidzoka. Zviri kunyanyondibata nekuti patients kaperform appearance yake ari yakaita kuchikoro plus ini ndiri muberekiwo vedu ndakaberekawo ndinonyatsoziva patients anogona but appearance yake ari yakaita kuchikoro soka. Madam, haisi kunyatso. Naimi ndikubvunzei. Appearance yapatients kana performance yake zvakukutadzisa piyenyu kuuya. Peshe anogona asi revai ndiro dofo revai haana kana chaanotoziva. Patients appearance yake ndiandotionesani. Naimi kana zvichibvira naachikumbira kuti mundipo zvenyu nhamba dzababa kuitira kuti chamuri kunyanyovavarira kuna baba patients chikweni. Asi munodanana nemurume wangu. Ndaona kuti imi munodanana baba pishere imi. Tikukwanisa kunge tiri kuwirirana. Saka ndikuti mukandipa nhamba dzababa at least ka ndokwanisa kuti tiri chibatsirana. Asi kanaka mazviona kuti mimi neni takatadza kuwirirana pekutanga pamakauya paya. Izvozvi mukutaura mega kuti hatisi kuwirirana. Saka ibva ipapa chamakamirira ipapa chii kana tisi kuwirirana. Handichaziva kuti muda kuba pamba panapa here kana kuti mukudana nemurume wangu here zvamukuramba muchingovavarira kudzoka panapa. Patience. Atadzisa penyu kuuya. Anyway, kana vauya zvavo munotaura kuti vagosvika kuchikoro. Meno. Tigotaura nhau yachona. Endai zve. Vamupurisa. Handiti munoziva kuti muupenyu pangava pabasa pangava papi ngosaka chiwokombo umwalidzi kuti zvanenge kuda zviite sei zvikudirire. Zvakafanana nenini ndine mwana wangu anonzi Naini akabvisa mari yake yechiwokombo umwe pano apa kuti asavharirwe nyaya yake asi abvisa mari yake vakamuvharira chinhu zvakafamba sei da kuzivawo ipapo. Unoziva kuti mhosva here yamuri kutaura ambwera? Mhosva iyi kuti zviita makazviita zvakaitika paani wamupurisa. Mune umbori zvamuri kutaura? Nditori neumbowo nazvo nokuti mari yacho makatodya pano nevamweni vakatogowana. Mune umbori zvamuri kutaura? Ndina umbo ndandikuratidze. Izvi hakusi kuwana mari yekuita mapurisa. Taura katinzwa mapurisa. Ndanyaiba here? Ndiri kuona ndikopura chidindo na mende mchiwanza. Okay, amba zvapinda panapa munodzoka mangwana kuseri. Kudzoka mangwana chizoda mboma hone ramupurisa mupurana nazvo here ramupurisa.
zvinodaro handisi kuramba mboyaka asi zvimwe zvinhu zvinogadzirirwa noziva mazuva ano vakugadzirirwa zvinhu zvinogadzirirwa zvinozoona vamwe vanhu vachitamidzana mari zvisipo zvisina kubvira zvaitika hatingataure tira kutaura vanhu vavapo handidika tozotaura navo mange ini ndikuda mari yangu ini ndikutoda mari yangu aiwa amboyaka pamutemo tinofamba step by step handidika orit inini kana zvakada vamupurisa ini ndakuendesa nyaya iyi pamawhatsapp mapepa tosvida kutoita aiwaka hatidaro ambuya dzokai hatidaro ndoda kuti mangwana kuseni mudzoka handidika toona kuti kana zvakaitika munokwanisa kudzoserwa here mari yenyu kana kuti toita sei handidika kubva ipapo mangwana tozoona toita sei ini chainoda ndechekuti mungozvisati mubvume zviri kuitika iroda hazvisi kuitika pano mapurisa ya ndichataura nemapurisa angu mangwana kuseni munodzoka panapa ndichataura nemapurisa angu todza kuti vakazvifambisa panogara vanonzi madam Karmuswa chapachikora hongu ndini ndimi ndingakubatsirani okay ndindawe ndanzwa kuti mambosvika kumba muchida kundiona zvimwe marasika ndini madam Karmuswa hongu kumba kwenyu ndini baba vapeshi Patience Mbada. Hamuna kusvika kumba ini? Okay, haichokwadi. Hongu ndambosvika ndikatoona mai vakatamba. Ndauya. Ndambosvika shuwa ndichida kuti taure maererano nenhau yemwana. Ndambosvika chokwadi. Ndopa munosvika muchipopota kumba kwangu. I want to warn you. Handidi munhu asvika kumba kwangu achipopotera mukadzi wangu. Kana matadza kutichana nevana kumapota muchiuya kumba kwangu muchiita zvezvo hamunoita izvo. Don't like that. Handidi. Ndikumbira kuti mutaure pasi. Ndakati muye titaure kuchikoro. Nendodha wangu panapa kati totoloja mufunge achidi kana noise. Ini kumba kwangu ndinoloja kuti but maya muchita noise. Kwangu ndoloja kumaya muchita noise ini. Ndikumbira zvangu regerero. Sorry zvino. Sorry. Mutichaona wangani muklasi? Sorry henyu. Mutichaona wangani? Munoenda ere kudzimba dzavo vese vana vamunoticha vese ivavo. Ndangoya kuti muye titaure kuchikora ndandati adhonge ndati uyai kumba. Sorry zvino. Chokwadi ndine urombo. Sorry zvino. Tidi tuma madam kusa kusamba kwangu kuti toda kuona murume wenyu muda kuti di. Chokwadi. Hamuna murume. Ndikuti sorry. Hai papa. Hai papa.
Mwiri renyu nderekutamba kana. Totobvunza kai munongosvikopinda musinamuka. Nomborani kwakanapa iwe? Iye ndinoona panapa totobvunza imasvika musinamuka. Kwabanga shana nanyashoro? Mari vanda kubasa. Ndipedze. Izvo tisambirira. Kwanaka. Kondi kundonge muri kutaudzana. Ndakosvika vachitamba kumbidisha. Izvo. Nai vana. Ndongochiti gugu ngerodzi chopano. Unozaana soka. Uno wako it's getting out of hand. Indaonda ndochitukana natete. Hangari nyaya. Unobozoa kuti andabadzadza nyasha here. Sori zvemutete makana ndinozoti ndamboti zvomunhango pinda sanakadeni kuti tiseva kunosina kumuka. Hey, Anna, she can throw you out. And me also ndogona kutokanwa panze. Ndoanze pama. Yezve dzava nyasha. Asina Ivana. Unoziva kuti unewo wakauita futi kuna amai. Wakabva pano wakaenda kumushoko. Ndakadzingwa kumba kwakotsi. Wataura kuti chioneka imweni. Izvi nondaa mumhosva manje. Yangu uriwo unonditandira. Kana ndimoteti. Kwamakasora? Vasiti vauya. Vasobuda vachienda basi makusendo usati vasvika. Alright, wamira angu panze. Kubva vamira panze kwamunombana itete. Zvamira panze angu. My sister, how are you, my sister? Takumwiri. Ndasvika mupane kanguva zvishoma. Hakuma? Hey. Ko tutu nebhedhe rwari ko. Mainyasha zvakatanga rini zvokuti mbatya dzavo kana pamati. Ndezvaiyei mufunge ndandiri kutomutsura muchitopinda naye manje. Unhu waana uchamukomborera. She's getting out of hand. Ndizvo ndapinda ngachitukana natete. Tukana natete kokuita sei? Hanzi mangosvika madzongogara muri kubhedha. Kana muchifurirana furirana zvimwe zvinhu handimuri kunzwa. This is my blood sister. Don't mess around with my people here. Ndiye ana uri kuzvinhu. Sokurabhutudza kwedzokude muno. Mane kwayakadimosvika? Kana mama nababa vakasimba here? Vari kutuka? Yeah, that's better. Mushona zvauya dai. Wandatuma. Namama nababa. Kwakanaka? Hakuna. Nezvakaitwa nemukadzi wenyu. Hanzi muuye kumusha nefemuritu zvayandatuma. Zvinonaitete nemo mungatopindira nyaya dzangu namama mufunge. Hapana kana chakamboitika. Ungotiita mai ndakataura nawo voisi rangu rakangoshata chete. Ndinombotukana izvi. Hapana kana chakakamboita izvi. Amen. Asi wanditi mugouya ikoko. Alright, saka zvatoita paamutazero. Torara then mangwana uidrive musha. Ndina hamwe ndisikurara ndikudzokera nhasi ndandisarari. Unotadza nei kurara paamutazero? That's the problem. Naitete. Kana kutoenda hangu. Tete. Handiti tinongofuma mungari makusendisa tipinda mumota tichienda. Aiwa ndisikurara ndakuenda. Nai vedu. What is this? Konaitete. Nai. Usiku umwe chete badzi. Maravilha. Iko makadeni. Rakadi basa ni. Ayo basa chema sha. Madi koma. Kunyaga zvo. Ngakubatsira yoni. Leo zono makupa peshi. Muri chichake. Mwana wangu. Alright. Pinda zvi. Acha wa.
kujeri ndanatokuka ndangandatokwatipatipendere kubika majeri inetobhanga zvoziva kaiwa una hope ndaitazi mbada imbada ana bonzi mwanangu naiti muri sei wakabuda mwanangu ndakabuda kambofa ndaigara iko mumhoresani aindakani amai makandisungisa wekuno mani weapa wekuno imimi madha imimi wekuno imimi usade kupindura nyaya dzamusingazemu wekuno imimi mamai murikondo cheche endai yakuneyo maresi yogara ndipeka bhaibheri kako Tema press ups. Tema press ups. Mani. Hapana toto tema press ups. Amusiri makandisungisa here. Aiwa ndisiri ndakakusungisa. Ndiana kandisungisa. Moyo. Ndagara mujeri nini? Jeri. Achiri mwanenda. Taura ndaimira kana mwanangu. Jona mbuya. Takura ina baba Tema press ups. Tema press ups man. So, hey. Yeah. Hey, time press up man. Hapana sasa wanawanga siku. Aiwa. Ati makamusungisa wanajona. Ane ma press up man. Imi ka. Time press ups. 1. Hey, time press ups. 1 2. Ngona mfesi mzee. Takazviitirwa izvi. Vasianga kana barra basa bebe takazviitirwa kasingapere takadzokana tobora jaiwa sikuno kutamba naye kana wachida kujeri aiwa inde ugondo kwakandotopinwa manje ande vanodzoka vachiritora ipapo vanotora ipapo vairira seri zvizhinji zvadzataura mukati maererano napatience toedza kuti tigadziridze tiedze kubatsirana chi nemwana kunyange zvenyu musingauye nguva dzakawanda patinoshedzera chi kuti vabereki vapota vachivazoona mabhuku asi ndafara chaizvo ndakutendai zvikuru ava ndinotenda nemashoko amataura yangu ende andibata zvikuru zvisinei hazvo tichakwanisa kunogadzirisa izvozvo tokuedza kubatsirana handiti zvakanaka aiwa mofamba zvakanaka toonana zvakare ndinotenda zvakanaka peshi bye. Mayazona mabhukani? Patience mbada. Patience mbada. Baba vake vauya vatoona mabhuku kare vatoenda naye peshi. Baba vake? Wongo. Indini baba vake. Iwe wegozi wairegedza mukadzi wako achidaro amai vako chirudzi andito koshe chii mukadzi wako iwe zvandauya undizonzwisa kuti zvakafamba semunhu angasipo kosi iwe changu usingazivi chatona chii kuti iwe mukadzi wako anobata mai vako rafu zvakadaro ndoimba yake mune kuti ugadzisa usina unyatsopenda zvakanaka kungopenda uchingodaro ukumba kuona ako kuri bho saka kuti ndipedze kuona alright imba yacho ichiri bho zvayo chiri yakasimba zvakanyanya